ya zvadhakwa weekend uchivhayo tatoka tosangana nearesti kapanapa ndo zvinhu zvakutoitika izvi akomana kana zvakudai soka achapawo maakwa wacho ndiani ende achazotuma achazorewardwa nemafortuna anasapatina vacho ndiani achavapa right panapa ndikusangana nenyaya iri panapa nyimbo yezimbabwe ndangondingoya nayo fasta chimbi ndiba ndangokuzivisa izvi zviri kuitika zvinhu zviri kutora nzvimbo panapa pari kunzoni in coming days activists from East African states are running a campaign to bar this thug Wicknell Chivayo from traveling to all East African states, leading activists from East African states in meeting now. Ndo chakatanga chaitika meeting. Right, vapedza kudaro vachipedza kuita meeting iyoyo zvavakawirirana nezvavakataurirana ndo pakazobuda pachizozvoni Tanzanian Progressive Forces Wicknell Chivayo will be arrested once he set his foot in Tanzania. The arrest will be done by Tanzanian Progressive Forces. He may deny it, but watch the space. Avachadi kuona Chivayo mutanzania vanhu veikoko. I understand kuti sometimes munongoti zvinenge zvingoro zvima team zvinenge zvingoro zvivanhu zviri kungotaurawo. It's like zvakufanira kuti wada kungochallenge kana kudhirira vanhu like vari muSouth Africa kuti ingoro dhudhula vanokudhudhula zveshuwa. This is the same situation iri kusangana na Wicknell Chivayo ari kunzi Tanzania hachadi kudiwa. Mbiri ya Wicknell toiziva tese kuti ndechi paZimbabwe izvezvo vanhu vakungomuziva nemaakwa nechinchidzanya nemaskiri ekugadzira zita rake kuti ave ne good name because zita rakanaka rakakosha ende riri important kudarika mari. Anditi mukuzviona saka iye akushandisa mari kuti agadzire zita rakanaka agadzire zita riri clean kupa vanhu maakwa ende vanhu vacho vari kupiwa maakwa mafavorites enyu mafavorite musicians munozoti ndofarira music yaningi anobvanzi akwa ndofarira music yaningi ari nani GD6 Benz marange rover zvese zvaitwa naJapress vachipiwa magifts nemagifts including maband members. Imagine kuti iwe unongotone hama yako wondoziva kuti band member asika hapana panozoswera uchizovenga nemunhu akadaro kuti hama yangu yakambopuhwawo chakati saka ndingazorwadziwa naye kana ndingazomuvengera chinyaya dzechi. But kune vanhu manje isusu tinonyatsotaurisa nyaya idzi kubva kwadzakatangira tonyatsomuziva Wicknell kubva pamadays eGwanda Solar Project kubva pamadays ezvinhu zvakawanda stereki zvanenge achikoningina neimwe nyaya yakanetsa futi nyaya yemaballot papers zvakawandisa zvatinoziva nyaya dzeStarlink dzekuti munhu akangweri kana angovhura kambani yake achiti ari kuda kuita zveStarlink anzi IMC what. The next thing takatoona ato nezvigredha zvakatonamirwa mastika kunzi IMC Technologies kuti yakunzi IMC yakutogadzira marodhi vane experience iri nezvinhu zvavakutoita but hapana kungomuka vakatongobayirira kuseni. That's Wicknell Chivayo for you. Ene ndaona mfana Daniel Garu ane zvimwe zvaari kutaura. I don't know kuti munotokuditerera zvitaura mfana Daniel Garu. We promote it, we support it, we sing about it. Andi muri kuona manje nyaya yacho zviri kunetsera. Ari kubuda ari kudefenda. Kuti imi musazotiti zvigananda, musazoti dai vanhu vaka ndo sapatina dzacho ka. Sapadina vari kumirira kuti manheru achazopuwa something. That's it. Hapana chimwe unotongobuda uchitongodefenda zvinhu. Pane zvimwe zvinhu zvokudefendwa zvisingatombonide kudefendwa. Ndosaka muchiona kuti kune vamwe vanhu vakaita zvimwe zvisirikizvo muchigame chepolitics zokuti up to now kuti vadzoke kunzi vada kupinda panyanga kana kuti kudzoka kuda kunzwikira utsitsi nevanhu zvaakunetsa. Imagine ukada kudzosa vanhu vakaita sana Kudzi Chipanga uya ungachamudzosa pamepu kunodii. Azvichatoite zvakutonetsa vanhu vakaita sana Jonathan Moyo vaidefenda vaita kuita kudonha nezano yacho vachishinga vanhu vachiita yese vaita pachinyorwa zvimutemo zvanana aipa posa zvese varipo zvo vachiita vaitoita. But up to now hauna chinongorwadza chekuti iwo paigadzirwa propaganda dzese vachiita zvese zvavaita zvezviya vachibika propaganda dzavo vaizviita vachiti vari kubuilda chinhu chavo ndo vachasara chavapandukira kuti vachidzoka vari other side zvichaita vakavharira vamwe vanhu panze zvakanyanya. So this is the same situation iri kuitika ndiri kuona iri kuitwa nevafana vakaita sana Daniel Garu iye kuda kuti sauda kudefenda kuti ninge hasi chigananda usanditi chigananda ndakarerwa inini ndozokupindurawo ndokudedzawo nezvauriwo unozofirawo se zvine basa rei chero kadedzwa nemadedzerwo acho iwayo mamwe acho zvine basa rei kanzi ruchigananda gananda kanditi ndozvaunongochiita nezvazvo
but I'm not here for that. Ndangoya ndingokuzivisa kuti weekly uchivhayo chakachaya kutanzania uku, it's more like a warrant of arrest chaipo. Because ari kunza kangotsika imomo chete mutanzania munhu mukati, ndo situation iripo zvokuti anosvika achinotambirwa nemapresident achita se zvishande zviya zviya, vanhu vacho vekoko vanotodziya musoro kwete zvamuri kutombofunga imimi. Koziwo dzimwe nyaya dzekuti anenge achinzi kwaari kunotamba nawo achingonovashanyira ari kuita mabusiness a kana kuti madiri echi chaizvo ari kunyatsoita nazvo. Some people were saying achivhayo arikuzogona kuzotengera vanhu mota, mazomari ere maambulensi. Maambulensi yakazokliwa, ndakazozvara George Jaramba vakunyara nemazimota ma100,000 zvaipiwa machairpersons, machairman venigirikini vese vaya vemuzanu PF. Zvakazobuda kuti mukomana atoriwo rana futi paaripo paya. Anoita achisanganisa achipawo nedzake, asi pane dzimwe dzaanoita se dzaanotumwa kuti aenda achinopa vanhu. So that is the thing now, that is the situation. Ndo pachave chinhu chacho ipapa apa. I don't know kuti muri kuitorawo sei, saka ndangoti ndidarikire panapa. I have a lot to talk about nhasi, but chingoziyai kuti mukomana mukazongona angoti nya, kana kuti mukazoona asingachaende ikoko, chasara njengoti anenge akutongodedzera kuti saka president wacho nyika iyo yatisangane kwakati anenge akuitira ma-meetings avo somewhere else, noti munyika iyoyi. Ndo payave nyaya yacho pachapisa. Dear Colin, you have been a help in exposing the rot and corruption in Nangakwas camp. But today I want to ask you to broadcast this, because we are heading towards the most difficult period in our history as a nation. We are heading towards a kingship, a kingdom, where a family is going to entrench itself into power, and all the Zimbabweans will be under the rulership of such a family. If it had been a benevolent family, if it had been a family of cool-headed people, it would be a better nightmare even then. But this is a family of greedy people, bloodthirsty people, people who are callous, no human feeling at all. And this is the Mnangagwa family, so-called the Mafiti dynasty. We are all going to be slaves. May I address myself first of all to the generals, particularly Philip Valerio Svan. Whatever deceit you have been given, whatever lies you have been told, and whatever promises have been made to you, know this for sure. Your children and your children's children will be nothing. Mnangagwa is a user. He will use you and your military and your army, and you will be used because you are already used. But he does not use you in order that you have got any benefit. It will be some few years when he is doing his tricks and machinations, and then you will see that even the army will be nothing, like is the case in North Korea, where all people have lost human dignity and have become things and only things, and things for the satisfaction and want of Kim Jong-un. I think you remember the history
Philip Valerius Banda in Russia when Stalin wanted to get into power. It was Stalin, Trotsky, Bukharin, and Zinoviev. Stalin used Bukharin and Zinoviev to get rid of Trotsky. After he had done that, he turned against the two and remained the sole bull. Mnangagwa wants power, absolute power. And that power which he wants, that absolute power, he wants for his family, for his children, and for no other. Philip Valerius Banda, did you endure hardship for all those years in order to hand the whole nation to a person, to a man so great as is Emmerson Amozo Mnangagwa? Run an introspection, Valerius Banda. What have you been promised to sacrifice the whole nation the way you are doing? Philip Valerius Banda, wake up. Zimbabweans are going to be slaves and God will require it of you. I know you were trained in Russia, in the Soviet Union, where they have lied to you to say there is no God. There is God, and He is going to talk to you. He's going to require it of you, Philip Valerius Banda. And I turn to Opa Muchingori. You reasoned once. What has made you change like this to talk like you are doing now? Opa Muchingori, you are not going to benefit from this. Mnangagwa is doing it for himself and for his children. And whatever leadership you have, whatever comforts you enjoy, whatever flattery you receive as tokens of appreciation from Mnangagwa, very soon you will be nothing and less than nothing. You are dealing with Mnangagwa here, a man who has one objective: power, power, power. Power to himself, power to his children. I refer you again to North Korea. These are the people he admires. Look at he is trying to forge a relationship, or he already has forged a relationship with the King Mswati III. What are the people from Swaziland enjoying about having this ruler, except that they cannot think of life without actually seeing death better than their lives? And this is where we are going, and you are silent. And Chris Mutswanga, what a shame. Chris Mutswanga, for all your shortcomings, for all your being loud-mouthed, there is one thing, Chris Mutswanga, in you. The Lord gave you a good brain, but you are choosing to sacrifice your brain for money. At the altar of riches, we have chosen to sacrifice principles. We have chosen to be blind to the plight of your people. You have got your son Neville and others. Are you going to be so happy, Chris? It's unfortunate you will be dead then, when your children will have to
kneel before the children of Mnangagwa. When your children will be fighting right there as an entertainment to the sons and daughters of Mnangagwa. This is exactly where we are going. All forms of abuse will be made on your children, Chris Mutswanga. Do you hear? Listen, and listen carefully for that matter. Your very children will be some form of sport before Mnangagwa's children, Mnangagwa's grandchildren. But I'm very happy there is going to be a fight among the children of Mnangagwa themselves. But one is going to come out a victor. They are not going to be united because one is chosen for power and others are going to feel that they were also instrumental in the securing of that power, but they will be eliminated. They will be eliminated, particularly those that are not from this woman. I don't know if this woman has milk in her breast. I think if it is milk, it must be milk that has gone stale. And this is what these children were suckling, were fed on. And then Constantino Chiwenga and your team, you have lost it. You have lost it with Geza. But we are still trying. Try to get out of ZANU-PF and go to people in the military, those boys that have not been flattered, that have not been deceived with money. They are your only route to toppling Mnangagwa. I give you this piece of advice. You are a general. You were in the army. Please go to the ordinary soldier. Have your way of accessing them. And then together with them, stand with the people. And then you will topple this monster. Otherwise, there is blood. Blood is smelt everywhere. Blood is seen everywhere. Blood is split everywhere. Chamisa, you were sold and bought. Chamisa, you were sold and bought. And you think by being silent, having a cozy corner, you are going to escape the evil hand of Mnangagwa. You are not. There's some stupidity among the people from Masvingo and Midlands to think that they are going to enjoy life as being connected with Mnangagwa. And so, Chabisa, this is where you are fooling yourself. Mnangagwa loves his family. Do you see this Mutapa Fund thing? Everything he's making it work for him. The buses, the Zopo buses will be making money that is going to finally get into his pocket. All the farming, everything is going to boost the pocket of Mnangagwa. We are going to be nothing less than nothing. Fellow Zimbabweans, everyone who hears this, I wish I could speak in Shona and Ndebele. My Shona is poor, but these are people to appeal to because they are many. Fellow Zimbabweans, whatever sleep of death we are in now, we are going to awake, and we are going to be awakened by pain.
The amount of suffering that is coming to the people of Zimbabwe is unspeakable. Therefore, I call upon every level-minded person in this country to consider. I've talked to Chamisa. It's unfortunate. Chamisa believes that because he is Garanga, he is going to enjoy under Mnangagwa. The Garanga are going to be the first-class citizens. It's never going to happen. Mnangagwa will try that, but he will see that it reduces his income. It reduces the amount of glamour that he wants, and then he will make all the money come to him. Very soon we'll walk barefooted, Zimbabweans. And this is coming, and it is not going to fail, except Chiwenga stands up, except Chamisa and Chiwenga unite. This is coming. Please, let us die fighting than surrender. If we leave a mark on the beast, it is better than that our children will be slaves and we have not fought. We march into slavery singing, heads held high, as though we're going to a party when we are going